Wavhurwa mumwedzi yaMungwete. Wavhurwa mumwedzi yaUvheriana hazve. Wavhurwa mumwedzi yaMungwete. Wavhurwa times 2. Ready for marriage. Woo! Wavhurwa uVheriana hazve. Wavhurwa ndokuti kuvhunya mauzhenge. Vamazvo ndiyakutsenge. Zhamina, Zhamina, Zhangwaya, Ozhete. Zhamina, Zhamina, Zhangwaya, ndiye Zhete. You! Kudutara Shereni, akazipaparatsa. Iye ndizo. Apa ndakanyasa. Kudutara Shereni, akanzoripaparatsa. Ndokutewa nekauzuru. Murora hatapisi marika. Ndiye akatora Shereni akaripaparatsa. Ndokuritamba nemauzuru. Zuroka. Iye ndiye kacho akandikechenura. Iye ndiye kwacho mwana wenyu